tiri mugore ra2022 tichimirira mavhotsi a2023 regai timbonzwa maministers achimbotaura zvaroda kuti azochinja nyika yedu yeZimbabwe. Indukambena kuita minister wenyu makandivhotera nokuvakira zvikoro. Aiwa zve, ini ndini minister chaichai makandivhotera ndokuvigira ndege dzekurimisa. Inini makandivhotera muZimbabwe mufe maita nzara. Kana iri nhau yenzara musatya zvenyu, inini ndichakuvigirai huku dzemukaka. Ini makandivhotera mabasa achawanika muZimbabwe. Ndivhotere ndite minister muone ndichavaka zvikoro zvemaobhino. Imi makandivhotera ndichagadzira rodhi dzakanaka dzine mabhiriji. MaZimbabwenzi musatombovhotera yenyu vanhu vasiriwo, makavhotera inini kandi ndinokuvakirai mabhiriji emumuti. Imi makandivhotera ndichavakisa zvipatara. MaZimbabwenzi kuvakisa zvipatara kutopedza nguva, inini makandivhotera ka ndichatoti mapofu aone nemhino. MaZimbabwenzi makandivhotera Zimbabwe ichanakidza. Hama dzinodiwa, inini makandivhotera ndichakupai mushonga wekuti huku dzenyu dzimere mazino. Ini saminister ane mari makandivhotera Zimbabwe yese ichaona magetsi. Amaya, kana iri nhau yemagetsi mafoni enyu ambofapera moto because edu magetsi anenge achisendwa nebluetooth. MaZimbabwenzi makandivhotera munhu wese achienda kuchechi kwaanoda. Chokwadi chiri mumwoyo mangu ndechekuti inini makandivhotera ka tichakupai zvitima zvemvura plus futi tobva takuvhurirai chechi netone mapastors anenge achikuconnectirai droid. Mino, huku nditaita udzimere mazino 365 per week. Amana subscribe pa Zimtunes Comedy muone, mama like, mama comment, makadaro chete kama Satanist anopera muZimbabwe achienda kumasowe.